Ndichataura chokwadi pamberi pedare. Mwari ndibatsirei. Dzakamirirawo Stella Chikowa. Ane 90 years. Ane dambudziko riri kumunetsa redzungu. Saka ini ndiri muzukuru wake. Mbuya vangu vakapiwa munda mushure mekunga adzingwa nevarungu. Dziri mhuri dzakati wandei kuKarombe muna 1961. Ndokubva vauya kubhuku kwaMutunduwe. Vakaita gore vasati vapiwa munda. 1962 ndokubva vapiwa munda mubhuku maMutunduwe. Munda iwoyo ndokurima makore ese aya. Vapiwa munda iwoyo tingangoti mwedzi kana kuti mwedzi miri yapfuura takazoona paiswa waya. 3 lines dzakangoiswa ngobva panapa kusvika pa building iyo ka distance 3 lines. Ndokutsvagiridza kuti munhu aisa waya apa ndiani kudimbura munda kuti umwe munda wasara uku umwe munda wasara uku. Kwakuona kuti nditezvara Sekuru Ignatius Mutunduwe waisa waya. Saka isusu nekuda kwezvinhu zvakamboitika takaavoida kutaura nawo. Tikaenda kwaSabhuku tikanotaura nyaya yedu. Baba Mutunduwe vakadaidzwa tezvara. Vakatumirwa mupurisa. Mupurisa akarambirwa. Uko wakanyora tsamba. Ikapiwa mupurisa. Ikasvika pane mudzimai wasekuru. Mudzimai wasekuru akati handikwanisi kutambira dzoka yenyu. Ndobva wapiwa dheti rekuti tiyananiswe. Dheti iroro sekuru havana kuuya. Vasina kuuya, mbuya takata vatsetsekedza kuenda nawo. Minda yekare yaiswa matombo, kunganidza matombo. Ndo zvaita nguva yehurumende yaSmith. Saka matombo mbuya vakaratidza muganho wavo pakaunganidzwa matombo. Asi wekuti tienzaniswe naye pakanga pasina. Ndo Sekuru paakafonerwa nedare achinzi makafenzera munda wemunhu, uyai mubvise waya yenyu. Sekuru akapindura kuti wakanyangadza ndi mukoma Peter, zvandakanzwa pafoni yanga yakaiswa paloud. Akanyangadza ndi mukoma Peter namhaya Mahamurekwi ndo vakapa davanyi. Zvobva zvasiyana manje nenyaya yatatiri kutaura. Mumashure mezvo Sekuru vakabva vati tiri kuuya pafoni pavakati ndiri kuuya Saturday. Ndotenda kuti vakauya. Yatakazonzwa ifeedback pamusangano wevillage. Pachitaurwa feedback yekuti Sekuru vakazouya kune umwe mudare wevillage akataura kuti inini kana akaenda kwaHeadman handiendiko. Kana yokaHeadman wakabvisa waya handinei nazvo. Ndichangoya kuna mbuya wanga wakura zvakanaka. Ndobva ndavapfudza. Saka nyaya iyi ndo yakaita kuti yakanga
tipa kuti kutanga tiregere kuita sei kutaura nasekuru avo, because pakamboitika incident mufamily vakapfurana. Saka isusu ndo nhau yakatinetsa. Saka zvadaro isusu takangofunga kuti kana kuri kuti kupfura vachitipfurira munda nhaka yedu, zviri nane wapfure hawo. Takapfurira mberi, tinamo matanhau tiri kutora mapurisa kwaheadman, hatina takapiwa tsamba. Ndofunga tsamba yatauya nayo iri kutaura pachena kuti vakamhura sabhuku vari kutotowo vakandimhura, vakaramba kuuya kudare. Saka ndiwo chimiro chiripo changamire wangu. Simukai mutidzataura chokwadi pamberi pedare. Soro ndidataura chokwadi pamberi pedare. Soro nditaurewo ininiwo baba wangu ndio wanga uri sabhuku kubva kuna 1945 wanga uri sabhuku. Wari sabhuku daro kusvika kuna 1985. Baba wangu wakati mwanangu ye pano nawakoma wangu 2. Mukoma wangu mukuru, mabonga vane madzimai matatu. Mukoma mukuru Mukoma Raymond Mukoma Martin Indai pakati. Vana vangu ye pano takasvika panzvimbo izvo. Ndikanzi vana vangu inzvimbo yambuya wenyu yamhai wangu. Saka mwana wangu utainini unogara apa, mungano wako ndio uyu unokugarirana na Sikowa, ukugarirana nani na Unzi. Wobva wadzika wakadaro. Pamberipo pacho papapia kuti mukoma waimba ichi2. Pamberi pacho pamberi yamukoma mukuru ikapepa. Ndizvo mungano wenyu uyu. Shuwa ndakangogara takasununguka tikatopenda baba vangu ndiye akandori sabhuku. Vakarekesa kuti akandori sabhuku. Vakatofana 97. Ndibva vakatofa. Saka ini ndakuzvishandisa kutofonera kunzi ewo masungo yabvise waya yako rusungo rudzo wakaisa waya pasiri muyadhi yasvika uyabvise. Ndati ndiri kure kwandakaenda kwacho kunhana, ndiri kure kwaHondi kuri shei. Ini ndinzi ndaisa waya pasiri pasei inzvimbo yangu izvo. So ndibva ndazouya kubva kunhamo kuya ndandauya kuna komiti yasabhuku, komiti member kuna Musabati. Ati makandidaidza ndauya nokudaidza kumaita nandiri kuzo. Ndauya ndizori nyaya chakamira sei. Ndibva ndakapiwa ndibaba wangu. Ndianga ari sabhuku, ndakatosira sabhuku ndoyebhuku. Sabhuku mafitsa ndianga tiri sibaji sabhuku. Saka ndauya ndikuzi ndatora nzvimbo yemunhu sei nzvimbo ndakati baba wangu. Kana ndiziti mbuya shakamutasa kuti auyewo akarora ndima yemukwasha wangu sheshe. Shakamutasa kuti auyewo kumba kwangu chii ndakambonesana naye gogogoni aitaura nyaya kana kutuma munhu anouya gogogoni. Pamwe akatopera zvakanaka. Ndaitonyora age yacho neukama huripo. Ndegona kuti mbuya tora yenyu munda. Pachakuti akunindira kwasabhuku zvinotaura kuti iye ari munhu wedu sheshe. Dauya mbuya ataure nyaya yake handifuni kuti ndine hondo naye. Ndangosira mukomiti yasabhuku iyo yasamusapatika mashoko. Ndauya ataure nyaya yake zvakanaka. Ndingati vanhu vamwe. Handazi yangu chayakarwa nemwana wake. Ndauya ati gogoni aone kunyangara kwangu. Hapana chingombokuita. Swa ndingomira kuti pamwe mbuya ashatuma munhu. Ndizva ndafonerwa kuti ayoruya kuno kuSouth. Kuti atizvidzidari pasifuna kuti tiende tisanangure zvipo. Seva nanzipo. Saka ndikati ine ndinouya asi zombuya ngakura zvakanaka takambotukana naye here. Hazve kuti ndakamuti ndinokupfura ikupfura mbuya kana kunesana naye ndikunesana nemunhu akandidashaini hamuna ndakambokanana naye. Saka zvandinetsa saka ndateka ndisvike nditsanangure ndio ndakapiwa nababa wangu vakaberekwa na 1945 ndivakarekata sabhuku paburuka kuenda South Africa vasira sabhuku mutundisa mafiza tasara ibata vanhu aisara akamirira kusabhuku. 1997 ndio vakapwa baba wangu. 1985 ndio vakandira mwana wangu zvimonge yako mukano ndio Sikowa mukano ndio Nyabunzi ndakafura pia zvizvi ndio baba wangu ndiye sabhuku. Saka zvindishamisa kuti ndakatora munhu wakashikwa pati hapa sina kana maybe mwachiripo chikuzi wakabvisa chirungu nangu kuti wakabvisa waya kana kuti shiri wako chachiripo inzvimbo yakandogara. Ndizvo zvipo chivangera. Ndikuda kuti ndiite point of correction kuna sekuru. Point of correction yandinoda kutaura ndeyekuti zvaari kutaura kuti baba wavo anga ari sabhuku kana zviriko kumarekodzi emasabhuku kunyanga
baba wavo haana kumboita sabhuku. Akaita sabhuku ndimutunduwe baba waMarikosi akauya kwaSereko Movetu, ndiye anga ari sabhuku. Anga ari mudhibhisi, saka waicherera mvura achibva kwamutunduwe achiuya kudhibhi achidzoka. Ndo mukufamba ndo maakamema abva wana imwe nzvimbo rakatanga riri garden. Ndo ubva azoita sei zvokuti iye mutunduwe yeye ndiye baba anototongawa nasekuru avo. Baba wavo haana kumboita sabhuku. Ende nyaya iyi zviripo ndezvekuti inini ndakaberekwa 1970, takadzidza tese nasekuru avo tiri vaduku kure kure. Tikatotara munhu akapiwa 1962. Baba wavo kunyange paakashaika pacho murekodhi yeusabhuku haatorimo. Apa nyaya wanasekuru ava pachezvavo baba wanga aine vakadzi vatatu. Aine vakadzi vatatu. Mukoma wavo aigara nambuya mai wababa wavo, ndiye akaklema kuti ndaigara nambuya inini, saka nzvimbo yanga iri yambuya ngeyangu. Ndobva apadawanyi. Ndapanzwa. Isusu tatoda kubvunza kuna baba kuti imimi kana nzvimbo yanga iri yenyu pamakashedzwa nasabhuku chakakutadzisai kuenda chii? Nanga ndiri kure, ndakangoziuya ndiri kure kunhamu kwaHonde shekisheki. Ndiri kuuya ndatoziuya chiuya padare inini. Ndizvo here baba? Ndiyo ndakada nambozvitaro zvakasheka. Havana kudaidzwa chiripo ripo. Vakapiwa mazuva, kana mukabvunza dare rasabhuku vakapiwa mazuva anokwana kuita 10. Nyaya yakatongwa musi wa20. Saka 10 days dzaitokwana musi wa17. Zvikanzi ngatiise musi wa20. Mudzimai wavo ndiye ndinofunga baba Nyagota munoziva, wanopenga wanopopota ende vanenge vachitonyika sekuru wangu wavo. Handi murikona imimi baba ndanzwa mataura shona yekuti inini dai mbuya akauya ini ndaimupa hangu. Maimupa sei munda wenyu inini? Ndakauya zvine respect semunhu wamamupa munda wenyu? Ona ndakatomupindura zvakanaka. Aiwa. Zvakanaka na mira nyika. Mati imimi dai mbuya akauya semunhu akachembera inini ndaimupa hangu. Maimupa munda wenyu here? Ndaitogona ndiri mhai yomupasha wangu. Zvino zvaakaita zvokunditirira madare manje. Imimi baba imimi makapedza pano paparoni. Ndinotaura pamazopedza pedzi iripo izvi. Hapana mborima bakari. Panambobvira pamborima kana kusaina kuti baba vangu asisa. Right. Mbuya wakura zvatuta kuti wati 90 years. Mbuya vakabereka mukomana 1, wasikana ndio wakawanda. Mukomana wavo wakafa. Pawakaona gombo rakwe wakaenda here kuna sabhuku kuti pane nzvimbo yandaona? Pandakaona gombo ipapo ndaisaenda kuna sabhuku kuti baba vangu ndiye anga ari sabhuku. Ndakatofira uyu sabhuku hatina basa kuti ndakatomusira sabhuku arimo kuti atopinde nzvimbo akatotaurire. Hazviroti baba vako kana ari sabhuku ndiye amuridzi wenjimbo. anga asati aipinda pasabhuku aripo acho anga asati teerera zvandiri kutaura, usajitende nekuti baba vako anga ari sabhuku. Hatimbotaura kuti baba vako anga ari sabhuku. Hazviroti sabhuku unofamba vanhu nzvimbo dzavo. Handiti that's the best pandiri kuti handi baba vangu anga ari sabhuku. Pindura kuti pawakaonawo nzvimbo yako usati waisawaya wakaendwa here kwasabhuku aripo, the current sabhuku aripo right now? sabhuku ndakatomuziso kuti nzvimbo yangu ndakamutaura. Ndakatomutaura kuti isi nzvimbo yangu sabhuku anozviziva nzvimbo yangu. Ndakatomutaurira akatozviziva. Handinoerenga. Ndakaudza. Uya uerenga ega tsamba. Ndakatoudza kare wasati wamangara ko. Anotopiwa munhu. Unotaurira sabhuku kuti nzvimbo yangu. Sabhuku anga atozviziva. Vakomana ngatire kuti kana achigara muvhireji toda kutyiwa nenzvimbo dzisiri dzeduba. Wanzwa urunzi here apa kwai mutundu wevhireji dare traditional dare date 7 October 2026 time 18:00 1 o'clock. Zenyu
musaiti pamunda ndizvo complainant Stella Chikowa, defendant Gracious Mpundu, Maradzika, all residents of Mpundu village, judgment by default, Darera Sabuku Mpundu Cosmos, Mpundu raongorora kuti Gracious Mpundu akafenzera munda usiri wake uye haana kutipa umbo hwakakwana, haana kuuya kudare raSabhuku Mpundu. Akaramba after aitwa served sesamoni by Teresa Matsina, mupurisa wevillage, on the 4th of August. Akashora dare raSabhuku Mpundu. Stella Chikowa akapa umbowo pane bekoni rematombo akarongwa pamunda rakaiswa 1962. Witness Samoni Makosi akatsigirawo kuti munda ndewaStella Chikowa. Dare raSabhuku Mpundu rakapa Ignatius Maradzika mazuva anokwana 10 days kusvika 20 July 20 kuti abvise wayo. Yakafenzera munda waStella Chikowa zvisiri pamutemo, asi akaramba nanhasi ichiripo. Sekretary icho ndikukumbira kuti nditsara kana mandipa mutemo wekutaura. Aiwa, isusu taona kuti munda imimi changamira atoona kuti hamutongeke bhozi, hamuna kukwanisa kuatenda dare ba. Andita tamotaura takutaurika kana muchida munapila moenda kwa mambo saunyama, munouya muchitora judgment. Moenda kwa mambo saunyama kana muri kuti munda ndio inini. Asi mukasapila maituka kubvisa wachi Ndoenda kwa mambo saunyama. Alright, zvakanaka. Inotenda mama.